Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadizve inomukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So mukoma nashi ininiwo ndine secret yangu yandinayo, but still I need your advice because ndinomunzwira tsitsi. It's like she's really in love with me, but I think for us to get married there are some things that I need to do so as to make her my wife. So ndinoumwe musikana uyu wandakatanga kudanana naye even though ndaiva neimwe girlfriend yangu, but wandakazoramba mushure mekunge ndazotanga kurara neuyu because of some other reasons. Ndakatanga kudanana naye paainge achiri muform 5 ndokubva tachiova. Akangoti apedza kunyora maexams ake akavati I'm ready for you, ndokubva tarara tose paya apa tainge tichishandisa zvekare maprotector. So ndakabva ndachizoti iwewe ndoda kuti ndike ndichizokuroora. Ainge akatombobvuma muna December umo. So right now she is telling me kuti vabereki vake vakamuudza kuti by March she is supposed to be ku South Africa uko where she is going to be studying, in which akanditi tinofanira kuti tinge tichienda tose, then iwewe semurume uchangoona kuti unenge uchiita sei. Mukoma ari kuti we can be staying together, but ku South Africa kwacho mukoma ndinongonzwa zvichinzi upenyu hwakaoma. Munomu ndinongoitawo zvekukiya, but at least ndinowana zvemari. I don't think kuti ku South Africa I can survive munzvimbo yekuti handina kana hama, and where am I going to start? Iye ari kuti we'll just see what we can do. Now ndakazoudza friend yangu situation iri paground, akava ati shamari iwo kana wakatongwara dai watongomitisa kamunhu aka so that asazoenda kuchikoro. Manje ndauyawo pano ndichidawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetsera. Is it a fair thing for me to do such a thing to the woman that I love, or am I being selfish? But at the same time my friend akanditi Mr. Reasoning too much. Zvamuri kuda kuzviita Mr. Fair. Ko pachienda kuSouth Africa munombozviziva kuti South Africa ndokune temptation yose here. Whom do you think she is going to be friends with? Munhu anenge asinawo boyfriend. Obvious kana akangotanga kuwirirana nemunhu ane boyfriend achatotsvakirwawo boyfriend. So mwoyo wangu uri kurwadza mukoma. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungorota mamwe mazihope anotyisa bhebhe rangu rava kutochata neumwe munhu. So apa ndikufanira kuti ndinge ndichimbomutora then tobva tamboenda zvedu for a weekend out. Ndopandiri kuronga ipapo kuti ndinge ndichizoita sezvandakaudzwa nefriend yangu, kutanga kurara naye pasina dziviriro. Akangonditi panguva yekurara mose paya unongoita sekunge raputika, but uriwe unenge wariputidza zvako, ende kana ukatongogara watongoita naye zvakadaro pane paangazomboramba here. Saka ndodawo kuti mundibatsire please, mhuri yeZimbabwe. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Mukoma nashi ndinoda kureururawo kuti ndini ndakasvika pakubrokesa bamukuru vangu ndikatorangana nembavha vakabva vachizobirwa mari, but chinondirwadza ndechekuti ndakati ndavabira mari kudaro ndokubva ndazovharwa zvekare nevakomana vaya vandainge ndaudza apo panogara mari yabamukuru, ndokubva vaya vakaitora. Saka pakuzonogoverana apa zvakazotorawo mazuva kuti ndinge ndichikwanisa kuzonowanawo share yangu mukoma. Then ndakati ndaenda kwekwe ndokubva ndaona kuti mari yatainge takawirirana yainge isiri iyo, ende kana vanhu vatogara vatoshandisa mari pane paungazombouraya munhu here. So ndakabva ndapiwa mari iyaya, ndakabva ndatoti nekamari aka kandiinako, sezvo ndagara hangu ndiine mukadzi wangu wandisina kumbonyatsokubvisira mari yakanaka, ndakazozviita in secret mukoma, zvekuti nanhasi uno hama dzangu hadzitozvizivi mukoma kuti ndakazotoenda ndikatonoroora mukadzi. Ndakangotora nawo neumwewo mufesi wangu nembavha dziya, ndikabva ndatongoti ava ndo vamiririri vangu, ende vakatondibvunza kuti ko vanhu ava vanyowani wavava kuuya navo ndivananiko ava, because patakatanga kunyorerana pasi iwewe wakauya nanasekuru vako pano. So mukoma nashi ndiyo nyaya yacho iyoyo yakaitika. Ndakarongera
banguru vangu matsotsi vakatorerwa mari yainge yakawanda ndichifungidzirawo kuti ndichatobudirirawo ipapo, but unfortunately sandizvo zvakazoitika. Ndikabva ndabirwawo mari iya yandainge ndabatsira kuti vange vachizobirwa. So mudzimai wangu hatozvizivi kuti ndakazotoenda ndikazotonomubvisira futi imwe zvekare pfuma ndichishandisa mari yandainge ndabira banguru vangu. Ndomuudza here kana kuti ndosiyana nazvo? Chinondirwadza maje ndechekuti ivo banguru mushure mekunge vabirwa mari paya, then vakabva vachizotanga kunetsana nemudzimai wavo, then they got divorced. Mukomanashi kutaura kudai, so banguru vangu vanongogara vachingodemba kuti ipo paya bhizinesi riya randakatanga dai ndakangosiyana hangu naro, because ivo amai guru vainge vasingatombodi kuti banguru vange vachiita zvekutenga gold vachizotengesa uye zvekare nezveumani change, vainge vasingazvidi izvozvo, but banguru vakabva vazoita nharo vakati ndokunotowanika mari nekukasika, sezvo muchingoona kuti nyika yaoma kudai. Mukoma, it destroyed his marriage, and let me say kuti I am the one who destroyed his marriage and I am so regretful of all the things that I did. So ndakati ndisati ndabvisirawo madhamu vangu ndichishandisa mari iyo yandakabira banguru vangu namadhamu taidana nakani, we were the best of best friends. Zviya zvekuti taitomboisa rumba pakaredhiyo kedu katainge tiinako tobva tatotanga kutotamba paya paya. Mukoma, we had nothing but we were enjoying life. So takazochiuyawo kunoko manje ndobva tatanga kushanda kuno kuSouth Africa. Mukoma, handizivi kuti imhepo here kana kuti I want to know kuti zvandakaita izvi ndo zviri kukonzeresa here zvekare zvichisimudza mhepo, because normally me and my wife hatikwanise kupedza week tisina kumborovana, ende kurambana hatirambani, tinenge tichingorovana. Chinondirwadza ndechekuti zvinotraumatiza vana dzimwe nguva vanotoramba kuuya kunoko kuholiday vachiti mama nadhedhi vanenge vachingorovana ikoko. So tinoti kana tatanga mukoma kanokwanisa kungova kanyaya kadiki, like there was this other day pandakabva kubasa, saka ndakabva ndazogumburwa nemutsvairo because akangotsvaira nditi ndobva atongosiya chidustpan nemutsvairo, iye ainge akagara zvake pamakauchi ari busy nefoni yake. Saka ndakangovhura dhoo mukoma ndichinotsika dustpan uye zvekare nemutsvairo, ndokubva ndatsvedza ndikapotsa ndadonha. Ndakatanga kunetsana naye mukomanashi, ndokubva tatotanga kutorovana paya. Pamba panogara paine polisi, ende mapurisa ava kutotiziva, vakambotanga vachasunga inini vachiti gender based violence, but now vanongouya mukoma, ende tinenge takatogarwa, tinenge tichita sekunge vanhu vakagarwa, ende kana mapurisa akatouya kunze kwekuti tinge tichinzwa kutya kuti tiri kurwa pauya mapurisa, hatisi munyika medu, hatina kana mapemiti, but unotoita sekunge mukomanashi simba raunenge wava naro kana mapurisa acho unenge wava kutoda kutovarova. So I don't know kuti ndo mhepo yacho here iyoyo yekuti ndakabirawo baba mari ndikabva ndaenda ndikabva ndanoroora mudzimai wangu. Please assist me, and I also need moral support. Kana kuri kubasa mukoma handionekwe sechinhu, the disadvantage yekuti tinoshanda takawanda, saka inini mukomanashi kunyangwe murungu haatombodi kushanda neni. Kana kuri kunzi ndikaenda kubasa zviya, kana ndirini ndikatanga kusvika pabasa, murungu anotosarudza kutoti ainge achitopinda mumotikari make otovhara motikari yake, then obva atotanga kutongotaura pafoni. But vamwewo vanoti kana vakakasika kusvika pabasa, murungu anotoburuka mumotikari ototanga kutoita navo nyaya, but inini ndinoita sekunge ndiri wastage pakambani. I am always the last person to get paid. I am telling you this mukoma, ndini wekupedzisira mwedzi woga woga kuzoisirwa mari. Ndinototanga ndabvunza kuti nai boss, kasi makanganwa here kundiisira mari, ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. I know that my story is too long, but please post it mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Anzi honest ndo unoita kuti vanhu vange vachizokuvimba, but ukava dishonest it will ruin your relationship. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ndeipiko advice yatingavapa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So mushure mekunge ndabatwa nemurume wangu kuti ndeinge ndichimuhurira, ndakabva ndatongotanga kuita mamwe mamovement mukoma, ngekuita sekunge munhu ainge ava very confused. Dzimwe nguva ndava kuita sekunge munhu anopota achibatwa nechadzimira.
chandakatanga kuita mukoma, ladies know that kana wabatwa usambofa wakabvuma, especially to your husband if you still love him, because your marriage inova yatongoparara. Ndakabva ndatongoramba, even though ainge aine mamessages awo ainge akaona, ndikati ina ndina kana chandinomboziva, I don't even know kuti mamessages iwawo apinda sei mufoni. Takanetsana, ndikapfugama ndikati mofukani ndiregererei nekuti ndakakanganisirai, handizivo kuti aitawo zvakadaro kuisa mamessages mufoni mangu. Tarirai muone kuti mapictures apa ainge ari mapictures andainge ndakatorwa nomumwe murume wekubasa wandainge ndichidanana naye. Takatotorana zvedu mukoma, titori muoffice, takatogrebhana sevanhu vainge vachirara vose. Ndikabva ndati, can't you see kuti pane mumwe munhu ari kuda kuputsa marriage yangu ndiye aita photoshop. Akabva azongoti no, it's okay, kana kuri kunzi auzombofi wakazvipama, I'm going to give you another chance. Ndikati thank you very much happy. Zvandakazoita mukoma ndezvekudai, so ndakabva ndatanga kuacta really strange. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuti paya patinenge takarara ndaitanga kushanduka zviya ndichimudhuma, then aibva ati kana amuka ubva nditi baby muka, ndobva ndatanga kuchema ndiri kuhope kuya. Ndobva ndati Grace kani, Grace apa Grace izitawo randangopawo mukadzi womuvakidzani wedu, ndichiita sekunge Grace uyu anenge auya kuzondidzipa usiku. Dzimwe nguva mukoma ndaitomuka ndichiita sekunge chizombi, ndichifamba mukoma ndichiita sechizombi pari pakati pausiku. Ndakaita kuvhura maziso kudai, aimuka obva mhanya obva auya kwandiri achiti baby kaniko chiko chiri kuitika kwauri, obva atanga kunamata. Ndaizoita sekunge ndichabatwa nesetswa. Munhu ava kuti in the name of Jesus, in the name of Jesus, munhu asingambonamati nefiye yekuti mukadzi ava kuda kufa. Aisvika pakutanga kundinamatira. Apa mukoma chigemu ndainge ndakachimaster ichocho, ndaikwanisa kungotanga kungogwina, ndobva ndaita sekunge ndiri kuzvidya rurimi rwangu. Apa ziso rakaita kubuda kudai. Mukoma akazoti ndava kuudza vabereki vako. Ndikati no, don't do that. Ndobva ndakabva ndazoisa rimwe giya. Mukoma nashi ndaita sekunge uyu muvakidzani wedu ndiye aiuya nezvikwambo zvake usiku zvakazokonzeresa kuti ndige ndichizosvika pakuhurira murume wangu. Saka one day murume wangu akadzoka achibva kubasa akavati baby, unoziva zvakaitika zvinorwadza kuti unobata mamessages mufoni yemukadzi wako, but I don't want to blame you because I know kuti zvose izvi chizoitika you had no say over it. Uri kutongoshandiswa hako naamai ava, so tofanira kuti tinge tichizotsvaka chechi yekuti tinokwanisa kuenda. Mukoma ndakabva ndatsvaka kuchechi kwekuti hakutomboitwa zvechiprofita kana kuti kunongoitwa zvokungoverenga bhaibheri. Ndokwatinoenda kutaura kudai nemurume wangu, even though doro zvake achiri kunwa doro. Mukoma kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndiri munhu wekuti ndinokwanisa kungokuektera ipapapa ukatoshamisika zvako. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Sure munhu kusvika pakuacta kuita kunge chizombi. Nanzi ndaifamba ndichita kunge chizombi. Apa murume ubva kundinamatira. Mawani wawo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaavika chitupa changu. Inini wamukoma ndiri mukadzi akanaka chaizvo, uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndinoda kureururawo kuti ndine nyoka yandakapiwa. Ndainge ndisingatozivi kuti apa zvava kutoitika kwava kutopiwa nyoka. Like ivo gogo vangu vainge vachibva kuMalawi, pavakanzwa kuti ndainge ndatizira vakabva vazoya vakabva vazonditora kuHarare tikadzokera kumusha. Saka tiri munzira vakabva vazondipa chimwe chuma, vakabva vanditi chuma ichi ndoda kuti unge uchizopfeka muchiuno mako. Takazoti tiri parecess ndikaenda mutoilet ndikabva ndaita saizvozvo, ndaitochinzwa chuma ichi chichifamba sezvo ndainge ndisati ndakambopfeka chuma chemuwaist before. Ndakangoti zvimwe kuda. Mukoma nashi after that ndopa ndakazoti tasvika kumusha vakabva vazoti vainge vachida kundidzidzisa izvozvo zvokuti murume unomuita sei pabonde. But mukoma nashi ndainge ndorota manje dzimwe hope dzandainge ndisingachanzwisisi. Ndaitorota ndichitorara nenyoka. Nazvino mukoma zvinoitika ndezvekuti kana ndiine murume wandinenge ndiinaye, murume iyeye mukoma nashi
iye anenge achifungidzira kuti ari kurara neni, but anoshanduka kunoita nyoka. Inini ndichitoona nyoka yandinenge ndichitoita bonde nayo mukoma. Saka kazhinji zvinozoitika ndezvekuti munhu kana akagara adanana neni anosvika pakufuratira mhuri yake, anenge ava kusada kana kuona mukadzi wake. Chaanenge ava kungoona sekunge ndo chinhu chakamukoshera ndini chete, no one else. It is because of that spirit of the snake that was given to me by my grandmother. Asi chinongondirwadza manje ndechekuti even though ndiri munhu akanaka, but I just can't get a man that I can say kuti uyu ndiye uyu, because nyoka yacho iyo inoita zvainoda mukoma. Pavarume vose ava vandinodanana navo inozongogumisidzira zvayo yaita zvainenge ichida iyo, yobva yazondiparadzira futi relationship mushure mekunge yaparadza marriage yemurume wacho iyeyo wandinenge ndichidanana naye. Mukoma kune vakadzi vaya vanozviti ivo vane maspirit emumvura, they don't know anything about this spirit iyo iyi yenyoka iri very powerful and very strong. Hakuna murume wandinotarisa inini ndikanyemwerera ndikasazorara naye. I tell you mukoma, kunyange mukatora munhu anenge achinzi uyu ndiye munhu waMwari mukamuisa apa, mumbotisiya tiri 2, munongotisiya tiri 2, I can just give you 3 minutes. Kana mukazodzoka, I tell you munokwanisa kuzotowana yakatonwa mukatoshamisika kuti kochii chava kuitika, because this spirit it is very strong. But handichazvidi manje, handizivewo kuti mhuri yeZimbabwe ingandibetserawo sei. Kuchechi kwacho ndinotozeza kuendako kuchechi, because ndinotya kuti ndikaenda ikoko ndinonoparadzira vanhu mamarriages avo. Kun'anga zvekare ndinotya kuti I don't know kuti mushonga uyu wacho wandakapiwa nagogo, mushonga wacho iwoyo like ndinofanira kuti ndige ndichizoita sei kuti ndige ndichizorasa nyoka iyi, but handichazvidi kutaura chokwadi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.